sekuru utano. Muri waderese kuchati bwege. Achati bwege anodakara maningi. Makadino kumbatso kwenyu? Kumba kungopera kufara mungona. Aiwa ndinodakara weya man. Ndinodakara sekuru wangu. Onde ndikupura kufara ndikupuraona mune mukunda. Aiwa mukunda. Apo. Onde sekuru. Muri kuwirirana. Muri wadire. Chiri wadi mwana. Gumai sekuru ndiko panapa. Gumai. Ndarama ya sekuru mwakadini. Munogara. Ndinotamba sekuru wangu. Onde nyamusi ndiri pano ndiri kuita campaign ye kuti vanhu vabaiwe COVID-19 mungona ino. Onde munhu wese wangorarama ngeurema wakutana wakura kudaro zvu. Munhu wese ngabaiwe COVID-19 vaccine. Ini ndakura mwanangu. Andipfeke makapusi amakapfekayo. Andibaiwe. Iraiti yemunhu wese kuti abaiwe vaccine yeCovid-19. Zvisinei nekuti munhu ungorarama ngeurema here kana kuti wamutana mungoona ino. Kuti handimudobaiwa. Sekuru, inini ndakabairwa jekiseni rokukaya. Ndopinda zveteererei rechipiri rakona. Eshe ndakamabaiwa. Ngamuone zvenditori panapa. Nechimwe chidodori chendakazwa zvokuti zviya kwai gearbox rinoata kwaya kunyepa. Simbi yemene amone. Jekiseni iroro ndakazwa kuti rinokuwadza utano hwangu. Purazi futi mwanangu after 2 years inenge ndafa nejekiseni iroro. Saka I don't want like that. Hati zvinoba sekuru. Jekiseni iri rakabvira kuongororwa neWorld Health Organization. Rikaongororwa zvakare neMinistry of Health and Child Care. Mungoona rakabvira kuongororwa futi ngeMedicine Control Authority of Zimbabwe. Ribvira safe ende rakabvira kupasiswa mungoona. Sekuruka zvemwareketazvo maonere angu ribari gwinyiso dikone maiba kudai ndikapika ndazvizwa izvozvo. Asi manje zvemwabhuya kuti hai hazviketwi muntu vasharuka nava uyu ana kwaanoenda uyu ana kwaanoenda ngokuti unogara pambatso. Ini ndikasatobuda naye hapana. Saka unoda kuende kuri unodhibana nani wanodhibana naye munjira. Unogara pambatso. Nyaya iripo mungoona chatibwege. Nyaya haisi yekuti bahwi uyu ungorarama neurema kana kuti uyu wati mutana. Munhu wese une right yekuti abaiwe injection iyi ndawaringodzivirira utachiwana hweCovid-19. Ukanga wabatwa neCovid-19 zviya ingoderedza kukomba kweurwere wacho ukanga wati nawo. Saka munhu wese une right yekuti abaiwe. Hino zvakanaka sekuru. Iri ramwabhuya iri kwaiwa kupenda mango wako. Muntu akabairwa zvinodzakira. Nganditoendawo nemwana wangu aende kobairwa. Ndakabairwa iyo. Ukomba zvakanaka. Zvakanaka nemunda tokuona nemusara wakase. Masogonda atwa mwanangu. Asi inini amuyapi uri kutaura zvakanaka nedzidziso. So ndinokwanisa kunobaiwa. Asi ndinosvika ndikatora mbuya wako wariko kumba. But one thing problem. Kuti zvimwe zvirwere futi. Izvo hazvina basa bahwi sekuru. Mungoenda pachipatara chiri pedyo nemi. Wana chirema nana mukoti wangokutaurirai kuti zvingofambiswa sei. Ibasa rana mukoti iroro kuti wachiona kuti wangodini. But mune wati problem yamunayo. Munotizera rangu ndakura. Ndoiwana kupi mari yakunobaiwa. Sekuru. Tell me. Vaccine iri kubaiwa pachena mungoona. Chenyu kundoenda basi kwati kutobaiwa. Serious. Muri kutononoka kutaura kuno mungoona sekuru. Onde. Pachena. Ende kunotora mbuya mobaiwa. Waringadiende. Kana ari mahara. Une tationa na. Matipfarisa mwese kumbayo mungoona. Onde. Uyu.